Discover our exclusive offer at Lochi. Civil servants can now get 0% deposit on all solar installations. Experience sustainable energy without any upfront costs. Join us in powering your home with clean, affordable solar energy today. For more information, contact us on 0773859785 or visit our offices at office number G11 Eastgate Market, Harare, Zimbabwe. Explore our exclusive offers at PC Onzi Realtors Private Limited, your one-stop destination for all real estate services. We offer expert property sales and auctioneering, precise property valuations, and comprehensive property management services. If you are in the diaspora, we can manage your property or help you buy one. Explore our extensive list of properties and find your perfect match. Check out our competitive pricing offers today. For more information, visit our offices or call us at the numbers provided on screen. Akatuka chiti amunyari here ndakamuwana achiri mwana wake asiro mwana wangu achirwa mwana wangu saka ndobva ndati ini ndaitenda kugadheni vanogara parodi ndobva ndati koparikuitika iro ndanzi mosheni ari kurova amatakudzwa ari mwana wangu ini mwana womukwasha wangu ndobva ndati pamosheni shuwa mungaregerere botso rakadai kuti mwana wenyangaro yamai ndobva zvanzi amunyari mabva nokupika imi pindai mumba mutore zvinhu zvenyu muite sei niende ndipinde mumba nani saka kutukwa kauko ende ane svondo racho iroro ndichibva kumasuwe nomurodhi ndikatowana achionza anga enda inouko ari kurovana nomukadzi wake asina kupfeka anopaenda ndikandopinda nouko bva ndatoenda ndikasiya zvakadaro variwo vana kudaro musiwo ndikavasiya ivo vakazoendesana kumapurisa saka ndomatukirwa ndakaita handina kutuka chokwati chandikada kutaura handina chandakambotuka vachiuya paitika chiitiko ichi ndakatovaudza amai vachisvika ndifunga vakasvika ndakaiwe sababa paitika chiitiko pambapa wakaita sei zvazvakaita ndezvokuti handina chandakataura zvinhu zvakatanga kuitika ndisingazivi baba wacho upambaipa chiitiko bachaitika washaya chokutaura handina kuwana chokutaura chakakubata chii chakandibata ndechekuti kubva tinotadza kunyatsomuvana nemudzimai wangu saka paitika zvinhu zvakaona kuti ndikada kupinda mazviri mangwana ndoguma ndakumapurisa ndifunga kana kuri kumapurisa ndikuti yangu yako zvisingai saka ndakambozvaavoida kuti no hatinoda kuti mupinde muzvinhu iwo musha uyu ulizowanendiani ndewa saka chibhalangizha chaitwa iwe uripo zvakuwacho urimo kamukati menyaya aiwa kana zvakadaro kuzokusiya sei vachisvika ndakatovaudza ndikati amai muchiona ndakatomirawo kuno kudai inyaya yekuti kuti ndipinde muzvinhu zvandisi nemwana wako nezvikonzero zvitsva ndikavaudza zvikonzero muisire uyu ana toda vanhu vanoita yavo muisire mbudzi dzake nato mukadzi wako iweyo adakuwa samoni nemwana wako mabva kupiki ende munopa samoni vana anorova amai iwe zvinoite iwo vacho uchikafu ndandikatamaza changamire kana nii ndakashayiwa kuti nditangire ndosaka ndakamira kuti akaita nyaya ije ndamakolo iye mwana wacho akazobata pfumo nemugwara nematombo
takabva ipapo hatina kuziva kuti takabva sei nokuti aitoda kutouraya uyu wangu vanhu ndo vakazotobata nemupasa munhu mwana udzisa amai ngamuti mbudzi nhatu kasema ndikuudza uyo haana kutuka pa uyu akandoti dzakawandisa asi iwe mushika musha wako ukavakire musha hezviro uri kubara ogone kuita musha kaiwe chimusha aiwa ndizvo zvazvinoita ndezvokuti ndibvanani mise mbudzi mbiri ndaona nyaya yake ndikuregedza mudzimai achirohwa amai akarwadziwa nemwoyo amai avo vadzorera mari yavo yakuradhaka anditi ndambuya ndakwira dare mambo ndameka 5 ndichiya kuno mukwasha asingauye mapurisa ese saka manzi mbudzi mbiri nemari yamapurisa dare one mari yacho mamaita here vamwe tipei vamwe gambi george asi mukwasha haana kutuka here